Mutambo unonzi Day Shift, iyo yakaitwa naSnoop Dogg naJimmy Foxx. Los Angeles inenge ichitambudzika nekuzara kunenge kwakaita mavampires, uko vakuru venyika vanenge vachida kuti nyaya iyi irambe yakanyararwa. Saka kune mauto akavanzika evavhimi vemavampires anenge vane ushingi hwakanyanyisa, vanoshandisa zvombo zvakasiyana-siyana zvekurwisa mavampires aya kuti vamaderedze muguta reLos Angeles. Vavhimi vemavampires ava vanenge vari pasi peboka rinoona nezvekubatwa kwemavampire rinonzi Union. Iro ndo rinenge richivatambirisa nekuvapa marezinesi ekushandisa pakutsvaga kwavo mavampire. Buddy anonyorera Big J tsamba achimukumbira kuti amubatsire kunomutsvagira basa kuUnion, sezvo kuUnion kuriko kwaibhadharwa muripo wepamusoro. Big J anogamuchira chikumbiro chaBuddy kumuvimbisa kuti aizoenda naye kuUnion. Jimmy Foxx anotamba mutambo uyu achinzi Buddy, uye Megan Good anotamba mutambo uyu achinzi Jocelyn, uye ari mudzimai waJimmy Foxx. Buddy anoda zviuru 10 zvemadhora nekukurumidza kana kuti mudzimai wake Jocelyn achatamira kuFlorida achitora mwanasikana wavo mudiki anoyemurika Paige. Enhau yekuti kwaidzidzwa naPaige kuLos Angeles, chikoro chacho changa chisikanyatsotarisika uye aifanira kutsvaga chimwe chikoro chemhando yepamusoro chaida zviuru 10 zvemadhora kana kuti vaizotamira kuFlorida, uko kwavaizowana zvikoro zvakanaka uye zvakachipa. Zvakare zvinhu zvinenge zvakanyanya kuchipa kuFlorida. Asi Buddy anoisa chikumbiro kuna Jocelyn kuti amupe mazuva mashoma kuti akwanise kuunganidza mari yaidiwa iyi. Ngatisanganei papati 2.